I want to be reconciled. I just want you to lift your hands. If you can just believe tonight, if you can just believe this hour. Oh, let us sing a spiritual song. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. I'm so sorry for that. Ah, Makatele Moshakaba. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes, Lord. You are Yahweh. Can you raise your voice? Yes, Lord. We want to create the atmosphere that the Spirit of God will speak to us. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha. Omega. You are Yahweh. You are You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Lift your hands. Akutukweta munamato. Okutumaleta taureni upenyu wangu maneno hano. Taureni upenyu wangu ngari maneno hano. Igone kuyananiswa n'ibishikari. Igone kudzokera panzvimbo yangu shikari. Rekatala mamusikaba. I can't even hear you pray. Lekataba desatabayana. Rekato satanamahaya. Spirit of God, we pray. Spirit of God, we pray. In the name of Jesus, Spirit of God, we pray. I want you here to pray. I want you here to pray. I want to hear you pray. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. You are better more paid. Tinotenda Mwari chikutwara nepekugara. Regai ndikufasei chechi mangwanani muzita ramambo Jesu. Amen. Muri kufara amen. Mwari ndiMwari wakanaka. Regai ndiremekedze vafundisi vese neutungamiriri panzvimbo ino. Zvikuru sei our father the bishop mama muzita ramambo Jesu. Amen. Chada ndishere mishoko raMwari kubva kubhuku yaJudges 14. Judges 14. Chada kutaura pamusoro peansa kana kuti mhinduro. Ndofunga munhu wese kunamata kudai kuda kuti Mwari vapindure dzimwe nyaya dziri muupenyu hwako. So tinoziziva uye tinozozvisa kuti Mwari vakatendeka uye vakarurama zvekuti vanopa mhinduro yakafanira kumunhu.
Ngatishandise izwi kuti mhinduro yakafanira inogona kudarika mhinduro yaunofarira kuti iri mhinduro yakafanira. Right, so there are times ekuti tine zvatinoda kuti Mwari vaite zvakatinakira kuti zviitike. Mwari ndokubva vaudza mhinduro yakafanira kudarika iri kufarirwa. So at the end of the day, it's not the devil fighting you, but it's you fighting the answer, because you know what your people were failing to understand the answer. Hey, Sanda gona shogori kadibati Exodus 16:14. Yeah. Vanhu pavakapiwa chingwa murenje vaine nzara, vakachipa zita rinotaridza kuti havasi kunyatsogamuchira nyangwe vachizogamuchira, nokuti vakachipa zita rekuti mana. Izwi rekuti mana mubvunzo unoreva kuti ichi chii kana kuti what is this. Moses nekuda kwematurity ndiye akazovatsanangurira kuti ichi ndicho chingwa chavapiwa naMwari. Zvino kuti Mwari anogona kuprovide kuvanhu, asi vanhu voramba vaine question yovapiwa the answer. Why? Nokuti havasi kunyatsoiunderstanda nekuiziva, nokuti why dzimwe nguva vari kudai yavanofarira kudarika yavakafanirwa kuva nayo. Sei Mwari achitipa yakafanira kudarika yatinofarira, une a purpose mberi mune ramangwana. Saka neimwe nguva unogona kuda mhinduro yako yakakunakira from today, but usingazive kuti it's a problem muna tomorrow. Mwari vokupa mhinduro yakaita sekunge yakaipa muna today iri a permanent answer in what you are looking for in tomorrow. Saka pane nguva yekuti vazhinji takatomirira kuti Mwari we are waiting upon the Lord, yet we are wasting time in the Lord because we are failing to understand. Zvichida mhinduro inogona kushanda nelevel of maturity. Nokuda kwekuti vana vadiki vanogona kuchema but havagone kushanda nezvavanochembera. Saka chero dzimwe nguva mwana anogona kutochembera kudhiraivha mota iye asingagone kudhiraivha mota. Ivo semubereki ndounozoramba zvaari kuchemera. Rati pakuchema tinogona kunge taakugona, but pakugamuchira mhinduro nekushanda nayo hatisatakura. Neimwe nguva Mwari vanovhura meso ahagai murenje, vasati vamvhura meso vanotanga vatsanangura izwi rekuti Hagai chiregera kuchema, nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. So Mwari kana manzwa kuchema kwemwana, maakutaurireini munhu wamusina kunzwa kuchema kwake. Zvino kuti Mwari vari kuti ofisi yekuchema ine chekuita neudiki, but ofisi yekutaurirana nekuudzana zvekuita ine chekuita nematurity neukuru. So there are times dzekuti mukuchema tirimo, saka vanhu vanoya kuzochema kuna Mwari, but zvinoita kuti vashewe mhinduro dzavo, havasi kuzokura muna Mwari wavanochema kwaari kuti avaudze zvekuita. Kune dzimwe mhinduro dzaMwari dzekuti iye haasiri anokuitira, asi iwe unofanirwa kukura kuti uzive zvaungaite kuti usangane nezvaakakurongera. Saka pana John chapter 2 Mary akadzoka kuvanhu akati, aiwa imimi itai chero zvaanenge ataura, whatever he tells you to do, do it. So the doing part yanga iri kuvanhu, but vanhu vaperwa newaini. Mary akaenda kuna Jesu nechichemo, yeti kwaari kunopa chichemo kuri kuya instruction, not miracle. Miracle yakazoitwa nevanhu vagona kuita obey the instruction, vakatora mvura unopa mukuru wemutambo. So there are times yekuti wakamirira Mwari kuti vaite, ivo vakatomirira ivo kuti uite. Why? Nekuda kwekuti havasiro vanotuta mvura inozova wine, but ivo vanokupa a message. Your work creates your wine. Kuita kwako vanogadzira wine yauri kutsvaga yakashota. Saka pane nguva kuti wakuchemera kuti dai Mwari vakuitira zvinhu, baba Mwari vacho vakatozviita kare, iwe ndo wanonoka kukura. So sometimes tiri vadiki nokuti tinonyanyochema hatisati takura kuti tigone kureceiva mhinduro dzacho. Ndiri kumahomeni achiti baba but andobvira ndava nemwana. Why? Because baba vandai kufarira, but baba kunodarika kufarira unofanirwa kuva responsible enough more than kungozvifarira. So responsibility part kumahombo inongo usina. So ndichada ndiverenge book ya Judges 14 from verse 2. And he came up and told his father and his mother and said, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore get her for me to be my wife. Then his father and his mother said unto him, Is there never a woman among the daughters of our brethren, or among all the people
or that voice, why do you go to the wife to take a wife of the uncircumcised Philistine? And Samson said to his father, get her for me, for she pleased me well. Verse 4, the most important line. But his father and his mother knew not that it was of the Lord, who sought an occasion against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. Against wekurwa nevafilistia yeti mukana urutsvagwa namwari wokurwa nawo uri kuya neprocess yekuti ndinoda kuti ndakavavenga ndine musikana wandaona wandiri kuda. So zvanzi ikoko kuda mwari ainotsvaga mukana uri against. So there are times, I mean, you know the line Matthew 6:10, right? Thy will be done on earth as it is in heaven. That's our prayer line. Kuda kwenyu mwari ngakuitwe pasi pano sokudenga. So kunamata kusarenda to the will of the Father. So sometimes the will of God in a process inoita sekunge hasi mwari. Saka uchiona kuti iwewe unokanganisika pa process wotadza kuzobata the real goal. Kuna mwari kunodai kunonzi all things work out together for good. Pa working together panoshanda ne all things, but the end inofanira kunge iri good kurepresenta kuti mwari unozviita. Saka mu process kunenge musina mwari, but ku good to go ndo kuna mwari. Saka mwari pavakatanga kuita zvinhu life mako wanamata, you stood against God. Why? Nobody the process yakatakura all iwo uchingoda good all the time. But the good to other this one working out, no want for good to end this result. Saka zhinji bono vanorikumukira vari kutibvisa tokedza kunamata, but mwari havasikundidzwa vakakunzwa vakamupindura, but chaiye akamira against your answer is you. Why? Because wakapinda mu process mu working out ukaona musina anything good. Yet it's a working process and the good will come at the end. Saka Samson ali mu wili ya mwari, but anoda munhu asina kudzingiswa. Nekuda kwekuti vabereki vake shoko vanaro rinoti kudii Deuteronomy 7:3, do not intermarry with the other tribes. But Samson ati ndaona wakanaka wandoda kuroora. Saka vabereki vake chinoita kuti vasazvinzwisise vanhu vane scripture but havana the end result. Ukazvitarisa Samson haana kuroora akatofasina mukati kana mwana. Samson aidana nevanhu vaimunetsa orowadzidza rese. Kunoti mwari vaishanda against but vachishanda nelove. Samson aida munhu kana ada munhu akuroora vakamuita rafu orova musha wese. Kunoti aidestroya using love. Yet love is meant kuti vanhu vabatane, but mwari aiunza rudo seweapon and a tool to destroy. We are failing to understand God in process. At the end, this phenomenon against what God is doing. Abraham wrote, and the Lord was with Joseph in prison. The Lord was with Joseph. Whenever you Joseph in prison. So I always warn people to in now it's good with testimony. But testimony I was accepting those who in the she was out to but I say never you have to behold out to anything. Why? Because why am not Joseph in jail? I got 2 years. The Lord was with him. One of the Dana only go over Acts 16. Kutipona Silas wakarumbidza usiku ihwohwo mari ukaitaminana vakabuda. Saka ukaparidza Joseph kuti rumbidza ubude nekurumbidza anobuda neprocess of time nokuti mwari une purpose at the end. Anofanirwa kubuda kana mambo varota nokuti yake ine chekuita neumambo. Yake nyaya yakakura ine ona yakakura. Saka haikotwe senyaya yapona Silas. All right. Saka tine nguva yekuti vanhu vanomira pamascripture sevabereki vaSamson. Kutaiwa do not intermarry with other tribes. These uncircumcised Philistines uri kuenderei kwavari. They did not that it was of the Lord. Saka uchaona kuti tine vanhu vokuti unogona kukura hako but usingazive kuti
izvi ndozviri kurongwa naMwari. Saka kune mhinduro dzakatouya hauna kuti gamuchira nokuti hadzidzo dzawaifarira Mwari vaikupa mhinduro yakafanira. Unoziva kuti Mwari unogona kushanda nekumukirwa. Funza Jefta. Jefta kuti arangarirwa naMwari Judges 11 Mwari vakashanda nekuti anotodzingwa pamba pavo. Joseph kurangarirwa kwake kunoshanda nekulengwa mumusha. Iwe pese pawengo unotopira gongo namatira kuti dai vanhu vandifarira. You are standing against the will and the process yaMwari yekuti destiny yako iwe greater. Nokuti chinzwa kana uri muplan yaMwari, sometimes process haikuratidze anything chinenge chaMwari. Yes. That's why vabereki vaSamson vakumuratidza kuti aiwa maPhilistines they are uncircumcised. Haugoni kuita love netype iyoyo. Kuti vabereki vake vanenge picture iri better yaMwari. But we are saying you picture iri better yaMwari. Ngaitoshanda naMwari wacho. All right. For his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion against nelava zvipindirana. Yes. Mufunge hama dzangu kuti nevanhu vekuti it's not the devil fighting you now. In lack of maturity you fight nokuti you are standing against the God's answer in your life. Nokuti process yacho haikuratidze Mwari saka wakatomira kudzivisa Mwari. Hey. Thank you. Thank you. Pane Mwari zvavakakuitira kudhara asati zvakabatira muruoko rwako. Last week ndaishumira pamusoro pa 2 Kings chapter 5. Murume anonzi Naamani wakaenda kuSamaria akadzoka aporeswa leprosy. Chakaita kuti apore paakazoenda kuSamaria haana kuenda searmy commander, akaenda as a servant being commanded what to do. Yet nature yake kuhondo commander, but with leprosy he must be commanded. Ndikabva izwe kuti the word that challenges you is the word that can change you. Shoko raunotendera kuti rite sekunge rinokuchallenge kana kukurwisa ndoingatokurwira. Zvizhinji zvakanaka zvawashanda nazvo ndozvakufitsa paura. Wada kugoshanda nezvausingafarire zvacho. Imbotsvayawo meseji yausinganyanyofarira umbotanga kupractice iyoyo. Dzaunofarira washanda nadzo dzakusiya uri ipapa. But the word that can challenge you is the word that can change you. Thank you. Hallelujah. So chawakamirira kuti Mwari itai mukutendendeka nekururama kwavo vakaita. Pani problem is no longer the devil. Maturity yashaipa. Vanhu vangu vaparara. Mwari ndobva wabvisa Satani mupicture. Ndobva ati ivo manje anaziva. Noni pamwe pacho pane zvandiri kuvaitira ivo ndori kuzvikanganisa zvazvacho. Vari kutorwa nekuzviramba. Why? Nekuda kwekuti muprocess havasi kuona Mwari. That's why Jesus akati kuti rimwe tsotsi zvinokwazi kuchange ndine muparadhiso. Why? Because muprocess yekurovererwa vanhu vese vakangoona one of the criminals. But mbavha yakanyatsoona kuti iye haasi criminal. Isheka namanguya akaona the king parts. Haana kuona the crucifixion parts. Nokuti hakuna mambo anorovererwa. Saka imwe mbavha pari kuti ishe kuna Jesu nekuti ndabvisa pain process. But ndaona gain the crown. Kuti kana mabva pano pane corona iri kugadzikwa pamusoro wenyu ende neushoho nenge muchitungamira. So mbavha yakanamemese kunyatsoona kuti iyi crucifixion process, but the real thing is a king. So there are times yekuti iwo wakagumira pacrucifixion zvokuti wakatodzokera muprayer wakachema kuti Mwari dai mabvisa challenge iri pamberi pangu, ngamba challenge iyo iri pamberi pangu kuti uye kumberi. Muzamukadzi anonzi Ruth chakaita kuti azororwa naBoaz anga arambwa nemumwe murume, the first kinsman redeemer akapiwa opportunity. Zvanzi akabvisa shangu akati I cannot take it. Kurangarirwa kwaRuth kuti arorwe naBoaz kunotanga nekurambwa musame field. Boaz akatozoyapa second part, there was a kinsman redeemer anga ari first to take it akaramba. The process inoita sekunge inorwadza kuti kwawatouya kuBhethlehem kwacho pane kutoti udiwe ndoko utotanga kurambwa futi. Yake kurambwa kwako kune chekuita nekuenda kuna Boaz anotokuda. Saka statement itorinda
together for good, but at the all. Yeah. To have good things, to be good. So, wakana mato wakachema, mwali warushana ni process ya sekunda ina mwali. Zangu washai wa ele, pa hamata hapo. Why are you going for this and circumcised? Philistine. Yay. Shai. So, mwali wani kwa gasa beauty pa ele, zalo namsikana naka kwa Philistia, kwetu kwa Israel. Yeah, right. But let's meditate that this message that all of this title will be beautiful enemy. Yeah, beautiful enemy. Why are some beautiful enemy? Some no, I'm anointed. I got that set up Israel, but beauty and the one you for Philistine. Hey, net the enemy. But on somebody planning well, it's one thing that was about each one with Egypt, you will stop okay and get of Egypt. Hey, right. Well, I tell you Joseph, but you know, Egypt, you will back right to Canaan. You know, you get Uchin Muka, I have been a process of Shai watching. Yeah. And grain was now available in Egypt. Yes. Asi mwari weIjipita ni mwari weIsrael, but anyway kuti chibaga kuna kuIsrael chiri kuIjipita. Iko kwachi. Why? Because mwari wasikuti mede kunotsvaga chibaga musakare naJozi anoda relationship more than food. Yes. But the problem angatera chikafu mukakuna kwaJozi. Yeah. That will be done. Kuda kwenye kuitwe saka process sometimes inaenda sekuda ina mwana wacho mukati. Saka uchiona process yakatanga kuitika mwana wafunga kurangarira. Akatatisa kuti zviyacho kudirira ndiwo kwete the devil. Why? Because maturity ikasheka mwana akasakura anorwa nezvinhu zvinomurwira. Zvinomubatsira ndo zvaanorwa against. Ini ndizvezvi ndinodemba dai ndakarohwa kuchikoro kuti ndaifarira ticha asingarohwa. Yeah. Wakura ndokwanuza dai ndakarohwa pamudende tinani. Why? But then I don't know. What I get a singer so be way on transform. But I find that singer over yet the future. You know over student. Hey, I know. I know. Imagine no food. You can't work it. It's my work. It's disaster. We only saw no wonder. Wakara makuru wakuri watu wakuri salewa ni mimi. Hey, ndio wanawaje ndio kufunza wewe kuna msimu uko kwa tu disawele. Kama hivyo na ushauri wa mwili wao wakajira. Why? Because the process was not good for you. Samson mwariva naye ali plan ya mwari yekudzikinira hama dzake but anopiwa love kwa Philistia. Hey, Love rudo. But that's rudo ushandiswa na mwari kuti baro uyu. yeah. It was an occasion yekutsvaka naJehovha kuti kana mukomana enda kuvaFilistia nyatsi yaitika ikoko kune vasaroko. But hati ndina anointing ndakuenda kunorwa nevaFilistia. Anoti ndina anointing but ndikuda muFilistia. Yeah. It was a process. And the result vanhu vaingororwa kusvika akadhilivha hama dzake but aishanda netu yekuti aingowana munhu akanaka ikoko. Any problem yekuda zvisingadiwe netimu yese kwaIsrael. Yet ari correct calling yake. Yeah. Chachiti munhu ane calling sometimes usade kufanana nevamwe vanhu. Tsvaga mwari kuti anoda kuti uitei. Yeah. Why? Because unogona kupiwa calling yekuti unotoda vaFilistia. Ende mwari ashanda newe nerudo rwako nevaFilistia. Yeah. Vamwe vanokupiwa calling yekuuraya vaFilistia. Iwe unotanga kupiwa calling yekuvada wozouraya vaFilistia. Hey. Saka sana unotanga wasi mwari boss mwari chayakakudana mudai, mwari chayakakudana mudai. Zvinhu zvaMwari nekudana kwake zvine kakuvanzirwa vazhinji kuti chako chaunofanirwa kufamba nacho ukasachiziva you copy others. Inzwa, we are not designed to copy, we are designed to learn. We learn from each other and pursue our goals. Problem yako goal yako haujaita pursue because you are copying someone. Hey. Ningava zodai sana nazo. We are the prophet, church ikapura abnormal say prophet. Yeah. Chizwa danger iliko now when you copy chinhu chausina grace upon you become a victim not a victor. Why? Because I want protection in that area because you are copying, you are not wired to do it. Yeah. Right. Iwe unoti pakaberekwa Jese vamwe vana vakafa havana kungofira kuti vana vakafira title yaivapo yekuti kuna mambo aberekwa iwo asiri madzimambo. Hey. Saka paiuraiwa umambo kune vanhu vasina umambo nokuti vaberekwa munguva yamambo. Hey.
Kurati vakatakura title yekunzi mambo ivasiri mambo zvavo. Ndokubva vafa mambo chaivo ndokubva survive. Why? Because mambo chaivo vaberekwa vane grace to survive. But vaberekwa nguva yamambo havana protection. Vanhu vakopa title vasina grace upon the title they've taken. Mota ikafa pane patinogona kubata ikamuka bhatani yore kulaka makanika pano. Bosi kujuma kusukanika. But nemunhu kuti mukopiwa 2 words. Word of knowledge. 1 word or 2 words. Next Sunday, the prophetic Sunday. Prophetic wakuzvionesa pane kuonesa. Yet in doing so, unaweza wakushedza against your life. Panouraiwa vana paberekwa Jesu havasi kurerwa kunzi vana. Vaurayirwa title yekunzi kuna mambo aberekwa. Saka iwe waberekwa usiri mambo urikufira umambo hausina. Mambo wacho chaiye Jesu ane protection necovering nokuti ndo zvake. You know why I'm saying so? But it comes to you Samson. So murume anonzi Samson ari kushanda naMwari atumwa naMwari. But vabereki vake now, thank God vakazongomutevera. Vambokota mascriptures vambotaura kuti why uri kuenda kumaSeleucids Philistine vakazomujevera ndokubva vatanga kuenda naye. In the process here, General a lion came against Samson. Right. My challenges are you wired for you. I hate it. And it's what you know about proof. Yekuti Mwari akakudana. Who your my challenges against you in his journey. Yes. Chinongodi wabetsiki wisdom to do with such a challenge. Yeah. Why not the sugar yaakauraya? Yanga yauya kuzomudya. Yakaita kuti azodya kumwe musi akadarika kwairi akaona mukati mayo muine mhuchi. Kurati yaiva provision for his ministry, but yakaiva say a challenge against his ministry. That will be done on earth as it is in heaven. Yeah. So William and sometimes you don't know why much. Muprofita atuma Mwari rangarira shirikati Zarepati. Mwari vanotuma muprofita ane nzara neanointing zvine nzara neanointing. Because atosvika nebika mbidye zodzo riripo nzara iripo. Ukafocus nenzara unomuignore. Ukaziva zodzo you share the meal. Yes. So sometimes the will of God kudyiwa. But the end result increase. Alright. Process kuwana muedza kudya nemi. End result flower nyasi kuzopera. So sometimes it messed up the process to an extent yekuti isu start all my enemies here result. Nokuti mu process takaleta stand against. Pane Mwari pavanoda kuti iwe ukure nema processes anenge anotirwadza Yesu. But akakunakira because ane chekuita nekukuyerwa. Nezvauchasangana nazvo kumberi. Unezvaunosangana nazvo mu process of time zvinokubuilda muscle kuita nyaya butterfly. We all know butterfly nine. Butterfly rine ka process karo kekuti rinotanga risiri butterfly rine mafeathers kanotanga rakagonya. Kana unogara kune rimwe denderedzwa rinonzi cocoon. Kana rinozobreaka imomo rapadze raoma rova nemafeathers rinozobhururuka. So ndakanzwa imwe story kuti somebody akaona process iyoyo akanzwa tsitsi akabatikana kuti kari kutambura kubuda mukakuni ndokubva acheka nechigero. That kakuni kuti kanyatsobuda zvakanaka ndokubva kabuda zvakanaka akada kulast long akada kusurvive. Say pakanobuda kachirwadziwa kachibreak up the cocoon iprocess yekustrengthen the muscle to fly. Saka kakabatsirika akabhururuka. Because kari wika kakabatsirwa but kaifanira kubuild the muscle to fly. So sometimes usati wa butterfly mune vanhu vanokubatsira utari kwanokuvenga. Because vanokuvenga vakakusiya ndokwa uchaziva kuimba naMwari dari pamunhu. Thank you. Saka uchiona Elijah ari paMount Carmel anotaurira mambo kuti tizai muchanaiwa nemvura iye ari asina transport anopa warning munhu ane chariot. Why? Because anoti Mwari ndakuzvibvisa pakunyanya zvinhu zvevanhu. Kana mune nyasha negrace dzekuti ndaprofita kuuya kwemvura koma ndiitirei a better ndiri a prophet. Yes. Samambo vakarega chariot ndokubva vaenda and the spirit of God came upon Elijah.
ndokubva amhanya kudarika mabhiza. Chaita kuti spirit yaMwari iuye paari ambosiyana nezvevanhu. Aiwa kunegotiate namama kuti ndipewo transport tiri tinganaiwo. But akati no, this time toda kuona kuita kwaMwari wacho muupenyu hwangu. Amen. Kunenge kutora risk kusiya vane transport vachienda uchitebva Mwari wako. Yeah. So pane nguva yekuti Mwari vanoda kukurumura kubva pakurilaya nevanhu kuti ugone kuimba nawo. Saka pane nguva yekuti vanhu vanoregera kukubatsira kwete nekuti hauna mate kuti Mwari haakunzwe, but ndiye ari kuvati musiyei kuda kumboshanda naye. Mwari ane time yaanokubatsira help muvanhu kwete devil. Why? Nekuda kwokuti ane zvaanoda kudzidzisa nepauchasvika. Why? Because there must come a time yekuti kana waamuna Mwari unotoziva kuti zvese zvaasi munhu asi kuti ndiMwari. Saka vanhu vakasunduruka haina pressure, but Mwari akasunduruka ndo pane nyaya. Vanhu vakakusiya haisi nyaya yakakura, but kana uina Mwari haashayi vanhu vekukupa. Saka uchiona kuti ana Ruth anoti kuna mumwene wacho, Mwari wenyu achava Mwari wangu, vanhu venyu vachava vangu. Kuda kuti Mwari wenyu ane vanhu. Kana imi mukasandiberekera murume anondiroora, but Mwari wenyu haashayi vanhu vakatokura kudhara vasati vatoroora vaangandipa. Saka imi mamona ability yekubereka murume anokura ondiroora, but Mwari wenyu ane ability yacho yekuti anavo kudhara vanhu ivava vakutaura nezvavo. Saka ipower of declaration yakaitwa naRuth. Why? Nokuti paakati vanhu venyu akatora vanhu. Saka haasi Boaz akapfimba Ruth. Boaz ari kuita follow suit declaration yakaitwa naRuth yekuti vanhu venyu vachava vanhu. Saka toona mumunda mai vane vanhu 2 kwete munhu 1. Because declaration yakati vanhu. So sometimes the process haisi kuitira zvakanaka. Yeti Bible rakakuudza kuti all things zvese zvinoshandirana, zviri negative nezviri positive. Kusadiwa nevanhu, kusafarirwa kunogona kubatirana kuti chaMwari chaari kuda chinyatsobuda. Thank you. Saka Bible richiti if the devil knew, dai Satani waiziva kuti kumuroverera pamuchinjikwa nekumutambudza kweso kuchaunza salvation, ndiye akatorega. Kuda sometimes the devil works for the Lord. Saka shoko richiti when the enemy comes like a flood, kureva kuti pamwe pacho hautomboda chimwe chinhu chihombe, unoda the coming of the enemy to raise your standards. Thank you. So ukasanasina the process of the will of God, you won't know a hindrance to your answer. So when I went late over time, no matter what you are on what you are spending, Gabriel was down. Wakatokunzwa vakaisa zvinhu mupipeline uroti upenyu hwako, but wakaenda uchizvikika. Why? Because waida mhinduro yaunofarira kwete yaunofanirwa. Destiny yako kana ine chekuita nekubatsira vakutambudzika, kutambudzika kwako kuita kuti uzova nemind inoziva kuti zviriko izvi vanhu vanombonetseka. Munhu akamboshaya $5 kana akagarika akazwa munhu ari kumukumbira $5, anozva ati inoshaika, zvinotombooma. Enda zvinokuti haufungi kana washaya $5. Sometimes unoita kuti ujaje vanhu nenyaya yekuti hauna a background yekupfuura neikoko uchisangana nazvo nekuzonzwisisa. Akusarongeka murume kuti angashaya 5, iyo pombo wakarongeka ukaishaya, you understand kuti hazvinei nekurongeka. It's a process of time. Tine vanhu vatinojaja muupenyu tichitaura zvatinofunga nenyaya yekuti hatina kuita pass through vavakapfuura navo. Dai nesuwo takamentwa through that way, vaigona kuva neunderstanding yekuti handigone kutuka muhedheni mutadzi asati aziva Mwari, nokuti neniwo ndisati ndakumuziva rakatozoparidzwa kuti ndimuzive. Saka nyaya ndeyekuparidzira asingazive ndakuseka asingazive. Why? Nokuti usati kwakuziva kwakaitwa crusade ukatendeuka. Saka ndiwano kuti kuona vanhu vachiri kunwa woti muchatsva, iwo wakadi kupiwa nekutsva, wakapiwa sei neruponeso. Saka kana wakabva neikoko Mwari akaprepare kuva ne-heart yekuziva kuti this soul iri valid kuna Mwari, haidi judgment kana condemnation, but inotoda salvation in the love of God. So munhu waunojaja inyaya yekuti hauna kuita pass through in a process of time yokuti ugona kurespecta nekunzwisisa kuti ufunge zviriko. Munhu akarongeka akakwana anogona kutosiyiwa nemunhu.
kusarongeka kusakona kubata mushi kune vanobatwa mushi vanoenda kune mwechive inohwa nemamarriages evanhu to an extent yekuti murume chaanobvira baba achitodzoka anotokudzwa handizivo chichai chanibata kwete kuti ndo zvandaida anga asingatodawo. Ndinofanira baba wakaya kuna Jesu wakati mwana wangu isho chinoti kana zvamubata kunoti baba vari kurumura mwana wangu kubva paproblem vari kuti kudini asiri anobata zvinotomubatawo kana zvamubata kwete kana abata. Baba varumira nemwana wangu kuti aiwa hadaro zvinenge zvatoita sei zvamubata asiri anobata asi kana zvamubata. Munhu amachiwa nekuunderstand life kuti vamwe vanobata yes but vamwe zvinotovabatawo. Asi wese ari problem anobata-bata vamwe zvinotovabatawo. Matthew 15 amai vakaenda kuna Jesu kuti mwanasikana wangu anonetswa nemweya yechina. Kune mwanasikana wangu ane musikanzwa. Vasvika vanoti musikanzwa iyi wamweyo. So there are times with the process of time. Inogona kuita ngai namari mukati nokuti how can you love a Philistine iwo unopa Israel and so do not intermarry with other tribes. But inyaya kuti une special calling iri different kubva kune yaGideon. When I say kuisira judges mwari vaireza majudges vaioperate in a different manner. Mumaidzi tora vanhu uende mumaidzi ayo wakatokwana Samson unogona kurwa kuri one man bed ichitoraya vanhu with a jaw of a donkey unogona kuraya vanhu. But kana ari Gideon vamwe ngavadzoke vamwe enda nawo kuna kuti pamwe pacho tinoda kupa vanhu isiriyo destiny yavo neprocess yakadiwa naMwari nekuda kwokuti we copy we don't learn and we don't get the revelation kuti yangowo nyaya yakamira sei. Saka utaona Jesu even pakuporesa blind Bartimaeus akangomuti chiona but pana John chapter 9 akapfira matepasi akaisa munhu mumavu kumeso. Mumwe ane process inenge kutoshorwa nekuvhiringwa but the end result akadzoka kuona. Saka ndine mavu unogona kuseka nokuti muri kukota Bartimaeus yeta muri Bartimaeus. That's why Peter paakavura mvura akati Ishe ndibatsirei haana kungokota kuti according to the book of Jonah chapter 2 akanyura akabudira mberi I'm not Jonah. Ise mukasandibata pano ndikanyura kutofa hakuna kuninivha kurukeni papana. Mwari vanopa Samson simba rekudhira neshumba achibvarura but Mwari kana vakopareta naDaniel haadzibati and hadzimubati. So ukanipa message yaDaniel ndiri Samson ndinorumwa. So kuva personal revelation, personal understanding kunobatsira. Why? Because you are dying, because you are copying someone, yet you are wired and designed to operate differently. Your special calling, you are not like Gideon, you are Samson. Mwari unotokupa love. Nizvinhu zvavo zvakamakwa nevamuisa kumufita. Zamwari paakaoperate nemurume anonzi Hosea akaita chinhu chekuti chikaitwa mukorona achiita. Hosea akapiwa assignment yekunorora chifeve. Vakambogara vese vakasiyana. Imagine munguva yesocial media ino. Prophet nechifeve. Vanotenda. Prophet wenyonza naIsaiah. Vari kukumamvenyuzi. Vanogara nechifeve chacho. Why process sometimes haina Mwari zvachose end result ndoina Mwari. What was the point? The end result. Mwari vaida kudemonstrate love isingaperi towards Israel. Kuti une zvaunoita uri mukadzi wangu ndakakuda ndikakuroora une ufeo unamata zvimwe zvimwari but I always come back to you. Thank you. So ukasainterpreta the end result unogumira paprocess woisa judgment. Unotadza kuti unamata Mwari. Saka Mwari vakare zuro nhasi namangwana akadzoka nedzakaitika kudhara kuti dziitike nhasi. Chechi inofa. Hatidi vanhu vanoshanda naMwari sekuda kwaMwari, ndoda vanhu vanoshanda naMwari sekuda kwedu. Saka chinzwa vachishinyirana kuti asi munhu waMwari is a motivational speaker. Hakuna here need yemotivation muBible. Bible rinoti kana pane simbe enda kumujuru kwete conference. That's a motivational statement. I see church kana one time simbe enda kumujuru kwete conference. Kunogara pamujuru pachiona zvikuitika womotivatwa nemajuru otanga kuita zvinhu muupenyu. Simbe haidi prayer, inoda motivation.
So sometimes when you power, you just speak, you're a motivational speaker. There is need for you to motivate people. I say spiritual attack, some they need the motivation. Power in their mind for things to work. Yeah. Thank you. So you copy other people. Yeah. So I don't 50 days you have the power. Yet your message, no power action. Because what is power? Ability to cause change. Yes. Yeah. That's why the woman is like, forgetting that. So I told you power for getting. But show us demonstration of power. This is what? Who demonstrated power? The owner resulted power into Jagasia. Was Mumana Matrodona, but not my pen. Was what a donor, not my ending. What is multi family or what thou take is so you need somebody that knows marketing and the strategies of business more than one. Right now, boom. What next week? I needed a demonstration of power, but you need to be empowered mentally. Not even my issues. I say so sometimes the process needs to be like just one time I know, but I didn't know as a Ramo. But can I have one Thomas and the same Jesus, I don't know. I don't know Pita Kiwo. But I didn't listen, you will look at it. Right? Maria don't grace, the good watch out, no one. From a batch of the grace to the Kumbira of people. All right? Why don't you never wear no church for the mind? So humility for you to get there, but you will not know check away. But she was not that humility. No, you push there. Yes. Yeah. God, I will know God, it's only skill. Don't you buy my no pay with you and I'm yeah, but people is going to care. Who knows that article? No, yeah. So Samson, I calling you, I know it's very unique. My mother would rescue Israel, but the process, and the owner of Skana one dada. Yeah. But when you go to tell you to put in my scriptures, was a no put my scriptures. Yes, All right. I've seen people quote my scriptures. Who knows what? The comment section Facebook. Yeah. Who do you attend the for a show? I don't remember that show. I thought it's not show. Yes, but when it was Samson, I don't know. I don't think this part. The Bible of America, when it was house to see. When it was a scripture, I was to know which one I'm at. So if never knows all the scriptures, was studied to know which one I'm at. Yeah. Tilipo shoko isati na tell to me kuti santa urangana isituvura shoko tichitaura zvine shoko vabereki Samson vanga vaine shoko but Bible Barati they did not know that it was of the Lord. You are going to the circumcised Philistines. It's true. The Philistines they are not circumcised. But the process in which it's a revelation even beyond the scriptures. Yes. So thy will be done. Thy will be done on earth as it is in heaven. So no matter we allow the will of God. But the problem with the will of God, sometimes it is not pleasing to you. Should always like a goal in the life. Yeah. Baba kana na wichita kunovererwa kuti ropa ritinatse kunovererwa is a process iri painful. Gain iri pa the flow of blood to save humankind. But ropa ari kubuda pasina kurowa munhu. Yet kurowa isiriyo go directly ropa ritsikirira but kurowa I process inonwazi nekubo. So Baba bacho chinokuta something that you look at the process not at the result. Right. Process kunenge kutorerwa result proper fact. So when sasata abachiwa kuziva the result. Mwana wa Abraham Isaac paanobvunza baba kuti chibayiro chiripi. Chinopa Abraham kuti anyarare asataure zvechibayiro ati God will provide the land. Akadii kuti aiwa chiri kutaura ndicho. Why? Because process Mwari vati uya undipe. Purpose uya utore.
All right. Was Abraham Guyanara Akaona Uraga pa outer, but the process Isaac pa outer, purpose Guyana pa outer. Usanunze kuti pa process Isaac aifara iyachipata. Aiti mdarenda mtungunye pa sauti mwali watu piloti sunga pana. So sometimes ndinokusungura yote ndinokusungirira. Yes. Right. Yo, tendera wedi rimbo kuchallenge. Rimbo kusungirira. Uone kusungura kwa. Amen. That's why I was saying to you, Matthew 11:28, nakati zanzira vanhu mchechi. But vanhu havasi kuzorora iri chiti uyai makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Vanhu havasi kuzorora vari mchechi. Yeah. But arinyepeka rakati uyai mite sei muzorore. Saka vanhu nekundeta wakauya kuzozorora. But kuzorora havasi kuzororeka. Why? Because verse 29 havana kuzoiverenga. Yeah. Inoti kudii takura ijokera. Idaiti kuzorora kutura mutoro aiwa kuchinja type yemutoro. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Noti kunouya makaneta makaremerwa moshiya kuna Jesu mutoro wenyu. Yes. Amugare. Monti 29. Takurai rangu nokuti rakareruka. Saka secret yekutura mutoro haisi yekusiya mutoro ndeyekuchinja type yekuzvekutakura. Benefit yeindependence kushanda kuti udye masununguka. Because kungova independent hazvirerugare zvinongoreva kusununguka. Saka mukasashanda makasununguka munoita nhamo pasina nokudzvanyirira. Yes. Ini kare ndaitaura kuti takaita independence, but hatisati tagarika vanhu chirungu paindependence hazvive prosperity. Zvinoti you are now independent from the oppressor. So you can now oppress yourself if you are still lazy. Yeah. And you don't know what to do. Yeah. Adam akaiswa mugadheni naMwari. Aishanda mubindu. Achidya ari mubindu. Munhu akadzingwa mugadheni, process haina kuchinja. Akunoshanda futi panze. Achidya ari panze. Manje panze pane vhangeri kuti pawakuenda kuchamera minzwa. Saka Jesu paakauya achiiswa pamuchinjikwa anova last Adam, akagadzirwa kuona minzwa. Nokuti Adamu wekutanga akakonzera minzwa kubuda. Adamu wechipiri ndiye akaiswa minzwa mumusoro. Zvanzi vakagadzira heti inenge yeumambo, a crown of thorns. What it simply means, ndeyekuti paminzwa iri mumunda yeupenyu hwako, you need a crown or a kingdom mentality. Yay. Iva nepfungwa yeumambo inobvisa minzwa yacho. Yay. All right. Vakagadzira heti inenge yamambo, a crown of thorns. A picture yekuti iwewe kana wada kudhila neminzwa, have a mindset of a king. Thank you. So sometimes process haisvika zvakanaka. Saka iwewe nawo watova an enemy to process. Zvekuti the result haichamanifesta. Nokuti muprocess ndopa wakarwa naSamson wako ukati atiendi vaFiristia havana kudzingiswa. Haufanirwe kuda zvakamakwa naMwari. Yay. Bhaibheri ramunoti Mwari vakada nyika nekudaro vakaipa mwanakomana wavo. Scripture yazoti kuda nyika inwengo naMwari. Ivo Mwari vacho vakaida, iwo ukaida mamakana naMwari. Why mamakana naMwari pawaida ivo vakaida? Ivo vakaida kuti vaiponese pachiipa Jesu. Ivo ukaida waiponese unoijoini. Dai Mwari atiwanira nyasha. Amen. Pamwe pacho mindiro yawakamirira yakagara blockage mindiro yako ndiwe, because sometimes the process is not good for you. Yeah. The end result is very good, the process haiti. Yeah. Saka muprocess hauna kuonesha Mwari kana one. Vanhu vaikujamukira, vanhu vaikuvenga, vaisa kugamuchira, ukamera relationship ona chikuti osa Mwari pane paanotendera vanhu kusiyana newe. Nokuti iye anewe. Yay. Chimwe chinhu chaunofanira kuvhunduka nekutya mulife kudiwa. Why? Because the devil anyasokumaka hakuatake, anokuda. Kana akuda mukawirirana
Ito da attack pacha. Amen. So process ya upenyu mindiro dzawakana matira dzina available kutanga vakaita midhacho dzimwenguva wakadzingwa kubasa ndokuwatonotsanyira nyaya kuti nda kudzoka paposition yangu yeti Mwari vari kutoziva kuti ukaramba uri ipapo kwatida kuenda tesa hakusvikiki. Ndofarira vanhu vakafamba naJona vakamunyudza ndokubva aenda. Iwe haudi kunyudzwa ndobatwa musha. Ndofarira varume 2 Kings 13:20 vakaenda kunoviga imwe hama yavo vakaona hondo ichiuya yaMoabhu. Zvanzi vakakanda munhu nguva raenda ichi. Haisi burial. Proper burial unoitsoiswa ivhu rako maruva rasi respect. Uye akanyimwa respect kubva why? Because akakandwa mubreakthrough. Saka dambudziko ratinaro dzimwe nguva unonyazobatwa musha. Kune vanhu vanofanira kurealize spiritually kuti pandakawirirana nemunhu ndopakana downfall yangu. Yeti ndozvawaitoda iwewe. Tine vanhu vakaona maproblems nekudiwa kwete nekuvepo. Sakudiwa chaivo chaivo itori problem futi. Vanoda kutotsvaka pfungwa yaMwari pakudiwa. Problem yedu isusu vanhu manje zvatinoda ndozvatinodawo kuti Mwari azvitendere kuti tidanane nazvo. Ukaona munhu atouya baba kuti nemusana anoda kuroora anoita here. Ndiye akatosarudza kudhara. Unoona munhu parodhi unobvunza here kuti anoita here. Ukaona kuti baba anoita here vadhonza. Zoto mukati haiti watomurengika vanodana navanhu. Havasi kutsvaga kuti Mwari atiyesera kuti no, hada kuti Mwari asimbisi chinhu chawo. Saka problem yatinayo tikaita madecisions tisina Mwari tinogona kuda rufu rwedu kana kuda maproblems edu. Tine maproblems atakasangana nawo nekudiwa izvi. Onyatsoona kuti dai munhu akaramba mabhati akatoda ende ndaitomudawo. But andamuziva kuti ndo hindrance nedownfall kuministry kana kuupenyu hwangu. Usati wada zvawada kutsvaka the mind of God kwakanakisa. Pamwe pacho nokuti zvinouya zvakanaka anzi Faro mambo Herod ndifaro. Faro paakafunga kuuraya vanakomana muIjipiti akashanda kwete nemaenemies kana kuti magandanga akashanda nananyamukuta midwife vakatrainwa kubatsira ndo vakasainwa kuuraya. Ende kana une nhumbu ukaona gogo nyamukuta unyazvisekerera so mbuya kana siva zvoti mbuya vari pabasa kwetera wakajaira iri kuuraya zvinhu zvako. Saka pane pamwe pokuti mama midwife vanobatsira ukabvisa pakanzi miti pakasara wife unogona kutoda futi iwe problem yako. Otozoona kuti munhu yanga ane program yekudonha kwangu but akava nerudo rwadaitsvaka. That's why Judas akashandisa kiss to betray Jesus. Tatakajaira kuti kiss ndeyerudo. Kiss inourayisa munhu. Naenda kumakuva nekudiwa nekesi chaipanoita munhu kumakuva. Unokisirwa rufu kwete rudo. Akavatimba kuti wandakisa tore muende naye. Kwete wandavenga wandakisa urayai. So kune kisi inouraya munhu. Jesu mukuzviziva waitoziva kuti kune zvaainga kwete zverudo. So there are times ekuti zvinhu zvatakamira against ndo zvaitouya for us. Zvaitouya for us ndo zvazvitora against. Just for the Lord was against the Philistines. He was seeking for a recursion to fight against the Philistines. But panonzi against patanga nekunzi pane wandoda. Zvimwe zviri against you zvinotokuda. Auya achikudza kuti I'm against you anoti I miss you. Mame isotozono munhu akatuma undiparadza. Zvanotaura kuonga kwako ndinoti disaster. But yeko yachiti kudii. Atigone. Unoitonzi pironi.
Chimora matatu maoko makumbo. Uzodzima pane basa. Why? Because tine zvinhu zvatakaona senge zvakanaka zvisina kunaka. Then zvatakaona zvakaipa zvakanaka takashaiwa kunzvera mweya waMwari. Saka the will of God sometimes inoise kunge haisi the will of God. Because in the process yazvo you cannot see God in it. Amen. Right? Pandaenda kunoparidza mustreet kutaura kwadzano. Ndaibva kuwadzana ndichienda kuna First. Waisaona Mwari kufamba netsoka. Wozwa wamaona indibvunza kuti kana ari Mwari chaenda kunike coin retransport. Okupa message kunyima coin hakuna Mwari akadaro. There was no God in the process. Amen. Kana wega unoona zvitongesa uchifamba sokuti ndakadaro ndakazvidana manzwira. Why? Because kune vamwe vakadaro ahead of you. Vane kuita kwaakaitwa nawo naMwari. Kwavanogona kutokudza variyo futi. We doubt if he's God. Because Mwari tokuziva. Tine vanhu vaakuziva Mwari. Iye akatoti ndinoshamisa. Vanhu achashamiswa naye vakutomuziva. Ndomwana kudzidzira zino. Moses kwenzi rakapfuta. Aaron anga calling, yes. Rakapfuta arina. Zvinoita here kuti Mozisi akwese nemukoma kuti muri kuti makadano akambotibvireiwo kana kuti masparks. It's different. Yeah. It's different. Yeah. Madani anoitwa naMwari akasiyana. But kune mastandards ekuvhetiswa kuti wakambotaura kuti vamwe havarute because pane nguva yekuti Mwari vaida kuunza mvura kwana veIsraeri vari kurenje. Muprofita akatoprofita zvikanzi you neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. Pane imwe nguva Mwari ari kunyima any sign yamakajaira, but the result manifest. Kune munhu wokuti ukamutarisa haana chaunonzwa kuti ndichamwari, but Mwari vakatomudana kuti aite basa. Haana kana kurota, haana kana kuprofitwa, haana kana kuenda kubva kuskuru kwacho. Haana CV ringaremere vanhu kana akusimudzwa. But kana akuonzwa denga rokutaura. Process. Sometimes you share Mwari process yazvo. Saka isi problem yedu inomotivate vane process. Vana zvakadai so Mwari anenge aripo, vana zvakadai so Mwari anenge aripo. Pamwe pacho God will be silent and quiet. But presence yake iripo. Elijah akanzwa earthquake kati Mwari vauya, so there was no God in that earthquake. Pakaita zimhepo kati Mwari vauya, but God came in a silent voice. But in Acts chapter 2, mweya mutsvene akaburuka like a mighty rushing wind. But same mweya mutsvene anova Mwari, pane panouya with a small voice. Saka vanhu vane mastandards ekuziva Mwari avakatrainwa nekuudzwa zvadai ndiye Mwari unonzwa padai ndiye Mwari. Saka sometimes uri kumirira Mwari akauya nokuti wakaudzwa mawiro. Anoziva vanhu kana parana timirira president. Vakaona motivate nemasoja zotauya. But zvinogona kuita futi kuti asiye transport isave nekombi. Zvinotozokonya kuti dziripo here. Zvinoita. Ichoice yaanenge akushandisa. So sometimes takanamata mindiro ikauya, but airwa nemindiro asi Satani ndini. Mose hatisi machuwa, handitombozviziva kuti ndo mindiro yacho. Handitombozviziva kuti Mwari wacho arikuita zvinhu. Why? Because ndakaudzwa kuti kana Mwari achiita zvinhu zvinokufambira mushe. Pamwe pacho hazvifambe mushe kuti zviite mushe. Unoshaya kumira newe uina Mwari. Jefta, kana Mwari vada kukusimudzira nemubambeni chaimo haudiwe. Vakoma nokuti bva pano uri mwana womwe mukadzi, uri mwana wechifemi. Jefta hasi chifemi. And the judgment yekuti Jefta uri mwana wechifemi iri more dangerous to them. Why? Because baba Jefta ndo baba vakomana. Akatofiwa nebaba vaJefta vakaenda panze. But vakomana vanogona kutonga vasingatarise ropa, vachitarisa amai. Vanhu vanotonga vasingatarise Jesu, vanotarisa chechi. Thank you. Ukaziva mystery yeropa raKristu, haugoni kujaja vamwe vanhu according to church. You judge them according to the word. Amaziva kuti ndezvei? Chawakanamatira ukachema kuna Mwari, wakazviita kudhara. Problem ndeyangu newe yekuti sometimes hatisi mature understand the answer.
izvezvi we are busy fighting the answer of God. Nekuda kwokuti tine maudzirwo atakaitwa nemaririro atakaitwa. Indakakura ndichiudzwa kuti Roma ina mati. Kutoti Mwari akandiudza. Ndakaudzwa nevanhu vatagara navo. Basa kune information unofana kuziva kuti ndakaudzwa nevanhu, ndakaudzwa nasekuru vangu. Methodist haisi serious, sekuru vakadaro hasi Mwari. Iwe nhasi neinformation yauinayo. Ndavana mati havasi serious. Ndimwari rakadaro vanhu sekuru vangu. Sekuru vako pachero chimwe vakamira sei ava ndikule. Ndovakati American haisi serious. Sekuru vako. Saka Mwari vakati kutuma munhu waAmerican nemessage kulife kwako upone. Azviite. Unoshanda kuti Mwari Judges chapter 7. Vakati kuna Gideon kana iwe uchichatura muranda wakupura uye nekukembe vaMidhiana unonzwa kuti vari kuti kudii Mwari kwakushandisa a vessel kurukembe. Zvati Gideon nakura vasvika vakanzwa vanhu vachitaura ndarota chingwa chebhari chikudza misasa. Zvanzi hakuna mumwe munondo waGideon kwete kwaIsraeri. Kuvanhu varoda kurova navo kwavane the mouthpiece of God. So sometimes you will fight at the mouthpiece of God. Those not so said God. Yet that one want to minister into your life. So I mean, the actual way come to the mfuko wako. You don't teach them a qualities they understand that sometimes how God answers. Anga tipindure zvakafanana. But mama tips andiri kukupa. Ndiyekuti zvimwe zvinhu zviri negative zvinenge zvina Mwari mukati. Dai waziva the end result. Pane paunotozotenda Mwari. Ndakanzwa mushamwari yangu ichibotaura so. Is now a businessman. That's what I think. Toda kutenda gogo vangu vakandirera zvekuti taimukira kumagarden sei. Tikatiswa kutengesa madomasi pagrowth point. Saka ndapita business takarerwa muenvironment iyoyo. That izvo zvokumutsana kusende kunetsana zvinocreate mindset yebusiness mufuture. But ndiani mwana angafarira kungomutswa kuma5 kuenda kumagarden? So there are times yekuti unopiwa gogo kuti uve business person. Gogo ndanga unotoshuka. Yotaka kunamata kuti Mwari ndipewa vabereki vanondida, ndipewa na gogo vane moyo neni. Vamwe vanotrita sema enemies asi my enemies. Wamuzwa Jesu achiti kuna Judas my friend, ita zvawainga nekukasika. But neimwe nguva akati kuna Peter, get behind me Satan. Let Peter message another ndeu nekuti ishauro tiriko tinomira nemi. Jesu akataiwa iwe. Wato Satan. Yet akutaura defense. Why? Because Jesu arikuti ukada kudefenda chandakafambira waanenemi. Uyu arikutokuita kuti chandakafambira chizadzikiswe yato friend. So sometimes usati wakuziva friend neenemy. Usati wakuziva friend neenemy. Munhu anokuda neakakumanga izvo usati wakuziva. Kune vanhu vanotokurwisa nekuda kwokuti pane stage yaunofana kusvika mulife vanotokubatsira. But iwo now iwa wauwadi unoda vanhu vanombera maoko kuita zvinhu zvisizvo. Ndazviona kubva wamazuva atainwa. Wotenga poto woti uraura kuti dhara. Havakutoti vana vari sei kuva upenyu uri sei. Vanova vasika zvavo nekoti dhara. Unenge kuitaikira inomokubhiga uchita zvisina basa. Pakaita anokuonesa kuti upenyu hunodaima unozonoti auya ndifari. Kusvika vakura izvava. Dambudziko nderinoda so. Unoziva kuti munhu akagara murima for a long time anoona. Ukagara murima for a long time, unoita skill ati ipedzera vakutoona uri murima. Ambuya vangu vaita vachituma kumusha nemvura kabvu naimira padhoo nekutya. Ndodzoka ndoti ndaishaya vaindibata muoko. Kupinda nemurima imomupishe. Woti chichichi. Uchagira kubeya. Vagaya kumusha long-time, murima long-time. Vane ati yekuti kwavarima risiri rima. Imwe level light. Sanoda munhu ari kurima achita nharo. Because pane maonero anenge aripika. Ndodzoka kuti kwakurukunda. Ausakuza munhu achingokupura muchechi. Hama dzako tiri munyika kuti taifara. Kwaanoti kufara kwacho mani. Zvaipa nhamo zvese zvaaita jesu. Ndokufara kwakutaura. Muryira nenzara mbidza vari kubauta takangofara. Kwai ndomafaro iwaya. Nekuti unabasa kuti vana vadye chimwe makotsa. Wotozomudza vanhu takafara izvo. Aunombofara wakatambudzika. Panyaya kuti wanga uri murima for a long time, ndomafaro emiwa. Ende tani picha yedu kuchecha kufara wedu. Kwanza munhu achiti takambofara anotora panzi. Saka Pauro akazoti ida kurohwa ino rejoice.
Oh, I said it. Kutozokoti mufara iwa kumana. Yeah. Bosi munani mwari mune rugare nemufaro but munosazviona nokuti kurima kwaunga uri wanga wakuona. System yemunhu natural ine zvainojaira so. Karama yangu yaibika nemunhu. Saka tikawafonera kuti tiri kumboya kuweekend nevanhu. Kufarira zukuru waipinda mukicheni kana na 2 chisvika kuma 4. Tobazi vari kuchipikira zukuru. Isi kungosvika unogara mukicheni 5 minutes munesa kuda panze news. Yeah. Find out kuti pakini wachovha 2 hours. Saka ndafika kuchemera akasimba. Kutozidiscover kuti hakusi kusimba. Yeah. Mazuva akatotanga kushandisawo kitchen neutsiwo vaitoita zvatiri kuita izvi. Saka system yavo yakadamagedwa. Vachabuda misodzi. Vakakuvara kuti vakasimba. Ndokukuvara kwacho. Unokuvara zvoita unofunga kuti kusimba. Yeah. Nokuti zviri normal utsi ukaita kubuda misodzi. But ukagara muutsi for long time misodzi dzati inopera. Yeah. Nokutanga munhu akasimba. Wamona munhu anoshanda akapfeka magamu shoes. Akajaira kugara nemagamu dzake 3-5 years anofamba kugara nematenisi. Azvinoti akasimba isystem yakuvara inorerutsa zvinorema. Hama dzangu ma-answers, ma-prayers atakaita Mwari vakatendeka vasimbokurasisa. Nokuti kurasika wakuudza zvekufamba sei. Vakarurama. Zvimwe zvavanoti vachaita vakatoita kudhara but pavakazviita vakazviisa muprocess. Bible rinoti God created them male and female. Genesis 1:26-27 and he blessed them. But kana muna Genesis 2 Mwari paakauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Iro maswera kuti he created them not him. Male and female. Mwari paakazoya kuna Genesis 2 vakasvika kuna male female wakuru. Vatomuzvira tisi kuti munhu ari ega endawo. Tikasvika vari 2. Why? Adamu haana kuziva kuti anaye mukadzi wacho. But akaiswa muprocess. Haasi finished product. Rib yake is part of the product. Kuti wese ane problem ane mhinduro hapane paini. Saka chinodiwa ndechekuti shoko raMwari rikuvhure. Because the Lord God opened his side, the flesh. Saka panoti God unoonesa panoti word, the word opened the flesh which is the mind. Yeah. Mwari anosika munhu manga. Mwari haatangirwi nedambudziko, anotanga nesolution dambudziko risati rauya. So tinoti areka ndo yakatanga kwete flood. So vanhu havana kunyura nokuti havadzwi, vakanyura nokuti havana kupinda. Bosi nekusanduka kwese areka yakatoka. Yeah. Rudo runa Mwari. Vanhu vakatsva nemoto muSodoma neGomora havana kuchira kuti vaiva ngocha naye, vakatsva nokuti havana kubuda. Nokuti program yekubuda yanga itomboripo. Yeah. So pese kuti pane problem, solution yacho iripo but hausi kuiona. Hausati wakura zvekuona solution. So pamwe pacho is not the devil. Mwari vakatomutarisa. Ukanzwa vachiti vanhu vangu vapara, saka vanhu vaMwari havaparadzwi naDevil. Vanoparadzwa nekusaziva. Ndozvinotaura Mwari. My people perish because they lack knowledge. Avo vanozoparara kusaidhi kunge vasatana kukati kwaMwari vanofira iyo kusaziva iyi. Nokuti kuziva, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. They will do great exploits. Knowledge inokusunungura. Information, knowledge inokusunungura. Yeah. Vanotaura shona vanoti kusaziva kufa. Kusaziva kwakafananidzwa nerufu. Nokuti kunourayisa. Imagine munhu anoenda kuna Jesu oti Ishe tipeiwo nguva ndoviga baba vangu. Jesu obva ati rega vakafa vige vakafa, hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Ari kurevei? Ari kuti iwe mwana chotaura neni nomutsa vakafa kuti unoda time. Kurati iwewe ndousimuziva kutaura nani. Saka stage yauri kutofa iko. Kuti watopiwa opportunity yekutaura neanomutsa vakafa, oti chindipa time yeburial. Kuti handei ndarafa. Yay. Saka pacho tinoviga zvinhu zvedu zvinotoenda kuburial isina resurrection. Why? Because hatigone kudinana the resurrection part of him. Yes. Thank you. Ndatipa Mwari ndokwemweya chete. Svika ndazonzwa shoko rako kuti Jehovah God give you power to make wealth. Kutone rimwe power kusati out. Ndikutoita kuti kwako. Yeah. I am Jehovah kuti Deuteronomy 8:18.
ndiri Jehovha Mwari anokupa simba rekubudirira, simba rekubudirira. Kwete rekuchema uchichine ndiri kutoera pasi. Simba rekutobudirira. Power to make wealth. Kuna Mwari ririko. But zvinoita kunamata Mwari anopa power to make wealth. You want power to cast out devil. Kunoti hauna kutora zvese kuna Mwari wako. Ane mumwe murume akafa akasiya adzimai vane chikwereti. Adzimai ndokubva vamuexpose, ndokubva vaenda kwaAishana chikapera kuchikwereti. Because havana kuenda kune imwe kambani vakaenda kwaElisha. Aisevhwa nomurume akasiya chikwereti. Elisha ndokubva achipedza. Nokuti murume kwaAishanda kunopedza futi. But kungoti wanga asingataure nyaya idzodzo. Aigogumira kumwe achikwereti. Adzimai vakamuexpose, vakati mudhara akasiya zvikwereti kupa, but hatina imwe chechi yatopinda pano. Ine mwana urikuzota anozvigona. So there are times when the problem is when I'm going to be solved, but I was one knowledge in line with the Dinosaur was saying, the number is no fantasy. So my time is done. But I don't think we're going to apply influence to answer. We're going to be such a town. There's what I could be to them. Why was a zero meter to a blockage? Was a zero. Pamwe pacho alisedhimoni aisimuye China. Mzee, mepoti kwedu vari kwedu ukaroiwa zvaunoita. Hauna mboroiwa kana. Ende vakatokunzwa ndoti uya kudeno. Hauna mboroiwa hauzive. Ukaroiwa stage inodarika. Ibo imagine zvauri usati waroiwa wakatoka. No. You need to get knowledge. Thank you. You need to get the right information and act upon it. Yes. Understand the process. Get the result. Why? Because sometimes the process has to get a mush and I know I'm going to yeah. Those are doing to eat a past progress. Why? Because we purify ourselves with it and we put it in motor. I put it in motor to reach a no for purification. The Adam Philistine, the enemy was beautiful. Why? Because the end was beautiful. Enemy like a beautiful enemy. Why? Because the end was beautiful. But God was looking for an occasion. Sakone zvimwe zvinhu zvakanaka kuenemy. Why? Nokuti inokubuditsira zvakanaka zviri mauri zvatingada kuona. Yeah. Thank you. Ukubira songe tinamati. Namato wako ni wangu ndio kuti Lord help me. Ndiregere kuva a hindrance kudzivisa mindura yamakaunza mupenyu wangu. Patinofanirwa kugamuchira ndogamuchira, panofanirwa kutiza ndotiza. Why? Because sometimes the enemy is beautiful. Sometimes the grain is in Egypt, not in Canaan. Give me the revelation. He rebuked the wind and he said to the sea, be calm. But I rebuked both. Akatuka mepo. Akati nyarara. Arumeta kuti kana une bota utuke mvura. Was enemy isimvura imepo iripusha mvura kuti ipinde boat. Otherwise, when boats must respect water, you must not rebuke water. So problem yamo wakatuka mvura futi. Was hauna kuziva kuti mvura iripinda mboti iri kukonzerwa nemhepo. Akadaira dutu, akati kugungwa dzikama. He rebuked the wind, chete ndo mhepo yakatuka. Problem yamo unotuka zvese. Was hausunya kubalance kuti chiri kukonzera chimwe chii. Thank you, Lord. Sababu wakati the love of man is the root of all evil. Aina kuti man. Yeah. Nongo bisa wakati love of omwisa kabalika saita. Because man answered all things. So I mean your Bible, you dama the love of kadiro ka unoite kuti uraya muna. Ndokaipa. Because you just try to have a yeah. So I want us to pray. That's number 3. Lord, help me not to be the hindrance to the answer. Baba, ndukunamata. Tipeni moyo wangu njema, discerning spirit.
Ndiregere kuva chinziviso kumindurira muri kunza muupenyu hwangu. Ndiregere kuda zvinouraya destiny nefuture yangu. Ndiregere kuda zvinouraya destiny nefuture yangu. That beautiful enemy must die. That beautiful enemy must die. Ndiregere kuona runako kune zvinouraya upenyu hwangu. Ndiregere kuona chakanaka pane chinorwa nedestiny yangu. That beautiful enemy must die. The beautiful enemy, that Philistine, must die. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba ndirekere kunzivisa mhinduro yekubudirira kwangu. Ndirekere kunzivisa mhinduro yemuchato wangu. Ndirekere kunzivisa mhinduro yeministry yangu. Ndirekere kunzivisa mhinduro yechamunoda tishibatike nekuitika muupenyu hwangu. Muchane wakatendeka wakarurama. Wenyasha mariwa masimba ose. I rebuke that beautiful enemy. Chinouya chakanaka iri mando iri kuramba nezita Jesu. Chinouya chisenge chakanaka icho chichiniparadza. I reject that beautiful enemy. I reject that beautiful Philistine in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kabadayasa menta balande rigadahe maliga dayasa menta barando ibebesha ligada manta barase ibashale menta barando ikataya menta barasa yeketebo maligada kanta barande ibebesha te menta karaso ibashalata yabandala mante bala ikatarasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I reject that beautiful enemy. I reject that beautiful enemy. Give me the revelation. Give me the grace. In the name of Jesus. Nyangwe process kana nzira ichiwata chalinoziva makatendeka. Zvingava nemakata kuvengwa kana kutukwa. Chandinoziva Mwari wangu makatendeka. Zvingaita sekunge zvinorema kana kurwadza. Chandinoziva chinobatika. Chandinoziva Baba inovakika imba. Chandinoziva muchato unochatika. Chandinoziva Mwari wangu zvikarema zvikarwadza. Ingava mvura yemara asi mune nyasha dzekuti itapire. Ingava mvura yepamara asi nyasha dzekuti itapire dziripo. Ndiri kudeclare every mara situation, every marriage, every project may it become sweet by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, every situation, every business, I decree and I declare, may it become sweet in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every business, every situation, situation in which God will watch it. God is getting women know you. This is Jehovah. Vilikubala, vilikuramba, vilikudeclare mashokano tapira. Reketebosa, manta palatiata, igata saka, ibashalande, menta paro, malikata, manta palatiata, rigata kasa, menta palatiata, ibashateke, malikata kosa, yabashalika ya, menta karatia kasa, menta palatia kasa, ibashalama, marabalikata, ibashatekete, menta palatiata, kota palatia kasa, menta palatuseka, ishekete, mela basika, ibashalato, rikatarande, ibashatoko, mante palatia kata, menta palatia kata. Every bad situation, every bitter situation, I command you to be sweet in the name of Jesus. Every bad marriage, every bitter marriage, I command you to be sweet. Yabasata, Metabalata, Ribashateke, Manikataya, Metabalatiata, Ikeke Masiketa, Ibachalata Canada, Ibasalakate, Metabalatiata, Ibashahe, Metabalata. Scripture yet a lion came against Samson. There were three. A lion roared against Samson.
He's the one arimu vision yamwari yarushandwa naye. How come the lion is against Samson, not everybody? So sometimes you complain to why me? God has destined you for greatness. You know when they were whenever kawan, but mwari akupenyasha. Mwari akupenyasha. Shumba yangu ikachoa. Iliko shumba yetu wakavita. Many yangu ikachoa. Iliko shumba yetu wakavita. Business yangu ikachoa. Against your life, you don't declare. Yashata Kristu Jesu. You don't have favor. Iba shata kayande. Menta barakiasa. Monta bayaka. Iba shateke. Malikata. Konta barakiama. Meketa labasato. Iba shateke likata. Marabasiketaya. Monta barase. Iba shate. Malabazuka. Yeke balakiama. Miketayada. Riba shateke. Malikata. Konta baratiasa. One day he was passing through. Akatarisa chunachi shumba chakachiripo. Inside that carcass, a dead lion, there was something sweet. Wakai pachese chanda kuraya. Waringanga tire uchi wako situation here. Business anda kuraya. Waringanga tire open door profit. Ikatabasata kaya. Mena basia kaka. I prophesy honey. I prophesy honey in that carcass marriage, that carcass business. I prophesy honey in that carcass. Mushimba yakafa inomo. Wana uchi wako. Mumere chelele ya kufa. Wana sefa ya Jehovah. Jesus niggas hada kuparara. That carcass business. I prophesy profit. That carcass business. I prophesy honey. I prophesy honey. You know profita uchi. You know profita uchi. Mwana no iku parara. You know profita uchi. Mu business iku parara. You know profita uchi. In that carcass, I prophesy honey. In that carcass, I prophesy honey. In the name of Jesus. Yakatabosa. Metabalatiata. Ibashateke. Sinenge zakufa. Nikuona uchi. Sinenge zakuparara. Nikuona uchi. Sinenge zakufa. Nikuona uchi. Sinenge zakusemesa. Nikuona chinotikika. Nezitara Jesu. Baile luzi. Maibakunza nyuchi. Zinokatira upenyu wako. Ushimba ya kafa. Yaina wanenuzi. Maiba pisa luzi. Zinokusema ngashife. Maigauze shinokuga. Wanakuenda karabiswa. Maigauze madestiny. Opano usimu zira. Reketebosha. Mentabala diata. Mara zake. Mentabala diasa. Ipepe kaligata. In this morning, mwana yano. Destiny yako. Future yako. Inoporofita uchi. Inotaura ni uchi. Lati mekumapasua. Lati mekumadoke. Lati mekumautanima. Zakananga. Pamonana wako. Ezi para Jesu. Even the Samson. I am a vineyard of Timber. They came alive. Jesus is the true vine. From the line of the tribe of Judah. But Samson was akavarura shumba into two. Ukaitarisa old the New Testament walivura zvakanaka. Jeremiah anoti ndakatya because also kunge huchi. Ndinoda kutaura nyasha. Pachitunha cheshumba hapana kutanga pane uchi. Hapana kutanga paine nyuchi. Vakatomboshetwa munhunzi. Chakasemesa chitunha chikanhuhwa. Nhunzi dzikamharapo. Asi Mwari ane purpose. Ane chinangwa nemuranda wake. Vakatamisa nhunzi. Vakakonzera kuti uchigadzirwa. Handidzive zviri kusemesa. Mumarriage nemubusiness. Ndiri kurayira nhunzi idzodzo. Ngatirekete muchato wako. Ngatirekete basa rako. Ngatirekete calling yako. Ndinoprofita uchi. Ndinobvisa kusema. Ndaunza kukamuchirwa. Ndinobvisa kutukwa. Ndaunzwa kufanirwa. Nezita ra Jesu. Nhunzi ngadzibve. Mweya wokusema. Spirit of rejection. I command you to go. Spirit of rejection. I command you to go. Spirit of rejection. I command you to go. Ndinoprofita. Kudzingwa kwenhunzi. Nyuchi ngadzichiuya. Nakuti mwana wamwari. Hamuda kudarika nepano.
Haunganike pachine nunzi. Uchauya paine uchi. Hauzoke pachituna. Ukashika chaura chaku semesa. Unawana chako chikafu. Mwari ngaka zilefefa. Une shinonoa. Shino semesa. Hauna kuziza. Hauna hama. Unusemesa pambelembelani. Wasikudengwa kuna mwari. Anokazira uchi mutituna. Anokazira uchi munosemesa. Imama mokushorwa. Imama mokuseva. Ilikupora uchi. Ilikupora uchi. Ilikupora uchi. Mutituna chocho. Chilikunoa. Chilikusemesa. Mwari ngaku ijilenyasha. Numele chiyo. Ilikunoa. Ilikusemesa. Ya wangu nyewa nyehani. Ya urumuseka. Mo business iyo. Ilikusemesa. Ilikunoa. Ilikunawa nyasha. Mwari wa Samson. Mapirate hakudalika. Akadotanisha. Akaona mwari waitabasa. Waisa nunzi. Waisa nyuchi. Uchi wakazirwa. Ilikupora vita. Mwari ngari vese. Kusema. Auze kukamuchiwa. Beautiful ashes. Beautiful ashes. Beautiful ashes. Beautiful ashes. Mwari ngati sedota. Gauze lunako. Beautiful ashes. Yeketebosha. Marabasata. Ibasateke. Manikata. Konta baradiaka. Ibeshatakasa. Marabadiakata. Merekata saba. Mate baradiata. Wakatena ipapo akaona kuchituna. Mwine uchi. Chituna rufu. Bati murufu ndo urukwanika zvanga atike mutave nemupepe. Mwari ngaakumutsilevani. Wango singafungidzire. Vanonzi vakafa mukunamata mahedheni. Ngavamire neministry yako. Vasati vaziva Mwari. Vanonzi ndeve kupawa. Mwari ngaashande nawo. Inoprofita uchi. Pachituna ichocho. Inoprofita uchi. One day I was passing by. Unonzi kwazi ndoga waterfalls. Ndichibva kuona ichikuseka. Babao ndakaona chimwe chidhama chakandiseka. Zvanzi ndifani yoni ndima message awazana mfono. Ndakunotenga tino pani pa 100 years. 100 years babao kwete mucheshi. Yavanhu vari kunwa doro. Muchituna chakafa chakaora. Mwari wakagadzika uchi. Uri kushaika kune anozviti vapenyu vaKristu. Mwari ngaakumutsire vanhu. Mwari ngaakumutsire madestiny hope. Nyasha ngadzikulokete. Pasingatarisirwe uchi. Pasingatarisirwe chinodyika. Pasingatarisirwe mari inobatika. Mubizinesi redu iroro rakashoreka nemaputi. Mukuhodha zvinenge zvisina basa. Iri kuprofita uchi. Mubizinesi iroro maoko ako ngaaropafadzwe. Mubizinesi iroro maoko ngaaropafadzwe. Nokuti ndiyo zuro rasina mangwana. Ndiye mutsvene wakatendeka wenyasha. Ndiri kuprofita uchi muchituna. Ndiri kuprofita munyuchi yakafa. Handidi kuona nhunzi. Munyuchi yakafa. Handione nhunzi. Ndaakuona nyuchi dzauya neuchi. Kwaita kuzokuruma asi kuti uzogocha. Mwari ngaakuitire nyasha. Murwendo rweupenyu hwako haushayiwe chekudya. SaDavid unoti, I was young and now I'm old. I haven't seen the righteous forsaken, nor their children begging bread. Every spirit of begging, I command you to leave you. May God be provision into your mouth. I haven't seen the righteous forsaken, nor their children begging bread. I decree and I declare. Chimba vachiwanikwe. Mumba yako hausiwe kupema. Dzara ngaishawe mikana. Shumba ngaikupe zvakudya. Shumba iri dzinokajuta ngaikupe uchi. Shumba iri dzinokajuta ngaise uchi muupenyu hwako. Nyasha ngadzimunhu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Kwani sauti akadzoka iri Samson. Anzana akatenga nokutarisa. Samson unonyuma naye. Ari kunotarisei shumba yakafa kudhara. Ari kunotarisei. Zvauno wasingafungidzira kuti pane tarisiro. Mwari achakuratidza zvinhu. Zvaunoita kupota uchitarisa. Mwari achakusurprise. Uchatarisa mune zvauifudza zvakaora. Ndopauchanoti Mwari agadzika tafura mune zvinosemesa.
Musituation inorema ikaoma kudaro inonyatsisa. Mumarriage yaora yakusevesa yawakunyewa nevanhu vese. Mwari ngarivive rudo. Mwari ngaudze rudo mumarriage iyo. Mwari ngati murume wako kwaakaenda ikoko kunonzi vakaenda adzoke. Ndiri kutumira shoko raJehovha. Ndiri kutumira shoko raJehovha. Baba vakasiya musha. Baba vakatiza imba yavo. Mwari rakadai vana venyu. Rakadai mwanasikana. Rakadai mai yavo vaJehovha. Hakuna nhunzi ingapa kana nyuchi isati yauya ndakukonzera hondo. Ndakukonzera hondo. Nhunzi imva inotaura nyuchi. Nokuti mpaka kugadzirwa uchi. Zvetina ngazvisudoroke. Ndakutaura rugare. Ndakutaura feva. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Mwari ngakuwanire nyasha. Mwari ngakupe feva. Muwendo noupenyu hwako ndiri kudenga provision yaJehovha isingabve kuvanhu inobva kuna Mwari. Provision paministry yako isingabve kuvanhu inobva kuna Jehovha. Provision in the mighty name of Jesus. But here is how you know to be. He killed more. He killed more in his death than when he was alive. Murufuru wakaka wala kawanda. Business ilubroka yo. Ikaime marino chisa. He killed more when he was dying. Mambura pita kakaruka. Kakaleta ole shinchi. The nets began to break. They didn't lose any fish. The breaking nets must attract the miracle. Your miracle is in the breaking nets. Unena wako, uli situation inosefa. Unena wako, uli mambura kakaruka. Your miracle is in the breaking nets. Certificate iroro. Rakariche tuwapa interview. Your miracle is in the breaking nets. Your honey is in the carcass. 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 That lion carcass, may it provide for you. That carcass marriage, may it bring joy. That carcass business, may it bring profit. In the name of Jesus. We thank you, Father. We bless your name. We worship you, mighty Father. We worship you, mighty Father. Makatabosha. Mirabazuga dabayata. Riba shate malika dabarano. Ye katabosha. Riba salika da. Metakaze malika dabayando. Iba shataka. Monta Maradiata, Riva Shadika da Costa, Yeketebo, Marigata, Mante Balukata, Siketa Volante Kinamara, Oba Sikata, Ipapa Shalukatasa, Retara Karagada, Monta Baluka, Ipa Shalande, Mesa Bae, Rikataba, Mante Baladiata, Reketebosha, Rikataba. Yesu anawashume kwa Juda. Alipa mchinji kwa urufuru wake wakati pa upe. Urufuru wa Kristo. Roba muda life. Roba parai muda mahali. Uchi wakauya pati. Iya chifa pa mchinji kwa. Isitaka kamchira upe na urufuru wake. Shumba hiyo ya kafa hiyo. Kule wasilimu zote inechiko mwana Jehova. Business raka broka hiyo. Kana inecha vita ni munu wamnare. Ilo rishashani swatu attract honey. Ilo ministry yoyo inokarisi wapasi banokoti Mwari unenyasha nevanu vake. Nilikuona uchi nilikuona kuchitunga ichocho mushumba iyo yakafa mumuni anotana kutsinza ane bredi dzinogadzishane dzakafa asi Mwari ngaakupe nyasha. Mwari ngaakupe feva. Ngaakuvhurire masuo mune ichocho chinonzi chakafa chinonzi achite. Nokuti ine murume akafa, ine murume mupenyu anonzi Jesu. Nokuti anoti shirikadzi nenherera ndeyako. Mwari weshirikadzi nenherera
ngairangarirwe shirikadzi mangwanani ano, ngairangarirwe shirikadzi mangwanani ano, ngairangarirwe nherera mangwanani ano. Mukufirwa imomo ngasangane neuchi hwake, mukufirwa imomo ngasangane nefefa. Zviratidzei Mwari, zviratidzei mutsvene, zviratidzei wenyasha, zviratidzei wakatendeka, zviratidzei wamasimba ose. Kune vakafirwa mushumba yakafa, ndinoona uchi mushirikadzi iyoyo Mwari ngasangane neblessing in the name of Jesus. Kazorera mbiri usiku wazuro nasina mangwana kusina zvomumo yakadini. The beautiful Philistine was just a location to destroy the Philistines. That beautiful enemy sent to destroy me. It is a location for God to show up. That is a man. Kuti munawo vanhu veinomina shikarema shikadii uchava ushaiwe nokuti vari muvineyard yedu. In the vineyard of Timnah there was a carcass with honey. Muumba maJehovha kana vakabhuroka vachikunamatai itai minana nemabizinesi avo nyangwe baba vakatadzirwa pasi nokuti vanokunamatai. In the vineyard of Timnah may that carcass provide honey. Reta bayasa in the mighty name of Jesus. That's where we make a declaration. Father, I decree and I declare. Wazuro nasina mangwana. Makamurangarira Samson. Yawe shuba yakauya against you. You gave him strength. Baba ndinotaura simba rechikuriri. Zvinorwa naye ngazvizotanga namatamari mupenyu. Anorwa nemereji yake azive kuti anonamata Mwari mupenyu. Chinorwa nebusiness rake ngachizive anonamata Mwari mupenyu. Ini the true fire. Ini shuba yakwaJudha. Vapei uchi vana venyu. Provide for them, Lord. Jehovah Jireh, the provider. Ngavasangane neminana yekuita penyu Mwari. Ngavasangane neprovision inoshamisa. Tapapi yose pamwe. Aya maoko aya Mwari ngavati zvinoendeka. Ndataura nyasha nekukonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you. Tikari pasi mazvita.